Boy fresh on the track. Hello everyone, magari magari muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa notanyanza kasiyana siyana dzinofundudza dzirochikisa dzinokatya madzi kuti tidiscussa panapa nyandine panapa inya inokatya madzi yandanzwa chinzi iri ikuitika as we speak right now unoro uno itonzi munhu ufananga achifukunurwa nhasi nyandine panapa inya ya professor Itai Muwhati. Professor wari kunzi vanga toti professor pa UZ apa vanga tombeta vice chancellor pa UZ ipapa apa then Mapostiri kuchechiko vaienda ndivakazodza taya mweya kuti siyai basa siyai zvakati chichi zvakawanda wanda zvavaiudzwa nemweya so vakazenge vakugara kunyabhira kwaigara namapostiri aya ati mweya todzokusenya guys inyaya yekutoitika izvezvi ndachibva kutaura netimu yacho ichindiudza kuti sparks izvezvi kufamba so kufamba so kufamba so so akugara kobva atoramba ane mukadzi chichichi akugara kunyabhira nemapostiri saari kunzi profesa wazoita se wazofa kavada yanoza nowaziya profesa wavo ndofunga mungona mufananidzo uri pascreen ndofananidzo waprofesa Time watch it chingoti rest in peace zororai murugare but nyaya yakaitika ndeyekudaiwo so pane nyaya nahombe manje yakuzoitika yazoti kacha mada kuti mapostori avaigara navaya waviga munhu pasina kana hama yacho bozi mabrothers acho paanzwa kuti mukoma washaya wazoenda kunyabhireko kuti tonobvunza kuti mukoma wangu ari papi bodhi yavo iri papi vasangana nemapostori aya achibatana iwo kuti zvoni hatitombori nziyo munhu akadaro hatombozoti munhu akadaro ndeokupi tomumuzii then aningine washo kutodzokera kumba ndipo wasangana nemwe munhu azovabatsira akati imi munhu wamukutsvaga imi wamukubvunza asi yanga achikwigopa musoro apo ari kwigopa musoro apo nemapostori ndipo wabva waenda papa wabva wasvika vamwe wanga kutopedza chikufushira and papa tone vamwe wanhu wacho wanga watombobvunza vakatara kuti zvonaya ndo mai hatisi kuziya kuti munhu uyu ndiani wamukutaura imi wamukubvunza so now nyaya yacho yapa level yekuti munhu akufanira kunofukunura because hapa ndingoenda kupolisi panapedzisa kutaura nawo ungaitira kuenda kupolisi then oenda kupolisi wozonzwa toita sei kuti wafukunure munhu but zvinhu zvinotyisa guys zvinhu zvinotovhunudza kuti kumapostori anita zvinhu zvekuviga hama yacho isipo sei chii chiri kuitika ndezvemishonga here chii ine hangu I don't know handinzwisise but ndingori papa kukupa information nenyaya ndemaitikiya ndingaita zvinhu nemanzuki yandinenge ndaita chi anendeta nyaya so guys komendeiwo kuti mundudze kuti nyaya yaprofesa iyi boy zvinhu zvinoitika here pamwe zvinoda zvichiitika kune dzimwe nzvimbo tisingazivi uyezve information ifanira kusvika kuwanhu kuti vanhu vangugara vakangwarira kuti pavanoteerera mapostori avo ngavateerere vaine nzeve but even sure kunotaura kuti nzverai mweya kuti mweya wamwari bcause kuiko mweya imwewo fundisiri mweya wamwari kuna kutirasisa ngativerifaye imweya ngatinzvere imweya ene guys ndonyanga ndinayo yaprofesa tingoti rest in peace profesa Muwhati zvinhu zvinoitika vanhu vacho nyika yashata nyika yane mino nyika yane mazino nyika yaipa ive guys ndonyanga ndinayo thanks for watching thanks for supporting Zim Reality ITV zita kuberekwa ndi DJ Spark Zimbabwe ndii pachivhitivhiti chiri health chivhitivhiti chisina masaidi effect tokunza nyaya dzakasiyana siyana dzinge dzichiitika matiuma naose enyika kachinge iri first time yekusvika panda pasina subscriber please don't forget to subscribe Zim Reality ITV so that anytime partner upload something brand new unowana notification kusvika kwauri always remember fear not sin not whether you like it or not the truth is the truth.